After Cap 3 becomes a law, General retired Valerio Sibanda would be an asset to have not just in the Senate but also cabinet. Dzanapinda mashoko kubuda panguva inoi ataura pamusoro Valerio Sibanda anozivikanwa kunzi aiwa panguva inoi ava retired kudai so general. Chitiko chiri kuno kunzi ari kunzi ane chekuita neutungamiri hwenyika soon after constitutional amendments are successful. Dzanapinda mashoko kudanyurwa panguva inoi naJones Masara. Don't subscribe or like out on the bell icon. Central Committee and Politburo, such a distinguished military man, still has lots of value to add to Zimbabwe. We can emulate America on that one. America deploys highly experienced military officers to key echelons of the state. So 10 senators would come from across sectors as follows: military, retired Valerio Sibanda, Lieutenant Retired General KJ, Brigadier General Mashinga Idze; business sector, Dr. Tagore, Dr. Tungwarara; public intellectuals, Professor Jonathan Moy, Professor Lavuma Duku; young guard, Tendai Chirao; women professionals, Jacqueline Sunday, Senior Counsel; vulnerable groups, Chimai Maduvuri; diaspora sector, Regis Vusango Charumbira. Ndo mashoko anobuda panguva ino achinyorwa right now pamusoro Valerio Sibanda. Zvichinzi aiwa vakomana ava takagara tikazviona kuti vane proximity to power, and panguva idai even his retiring yakava controversial. Panguva ino zvichinzi aiwa they've got their positions for the new government after the constitutional amendments. Ndakome section yedu dzafunguro iyi muri kudei pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, so turn on the bell icon.